Anzara yandinayo soka pari kunoda something chaiyo kutogwesa mulungu manje nenetero yandakaita ndikazi chirimo chikafu chakasara nezuro apapa ndikamunetereka ndakaita ndikandisiedze chimufana ichi chidziise yatsorowa gurashi yozorora zvangu guys, welcome back to the channel. Thank you for supporting and subscribing and liking and commenting, and it's not normal nezviro zvasinaomira zvakanaka because takazoenda kupati hataijibilika zvifana zvemazuva ano zvine musikanzwa ende zvinodhakwa nezvimvanwa zvacho hazvinzwe apa kushama mutongo uchanyarira munhu rekaititi zvechikafu naika mbudzi yadhura mbudzi arudewo mudhara vamwe tine mugwazo mani ipapo ndipo anogonawo kuti mhanya kumashops unotenga 1 apa ndiye ane motikari zvopowa izvo iva mbudziwe ndara ndiri kuuya fanonwai mvura kweve mufano wakaisa matanda munzevero usinganzwi kana uchishedzwa kana mudhara hatesitera zvini mangoma kachiusport fantani levels anaseushazi maizere mangoma eiko apapa chichamunoziva mufano emimi right chinzwa kamufano isadzisa chikafu ichichi because ndine nzara takanwa zvisingaitoko kupatuko saka tikamboti inatsogadzira kagurashi right because kana ndinonda ndatova nenzara zvisova panotodiwa kachikafu nzara yani chikafu ndechangu inini handiti ichi igadzire papa but mudhara musadaro so chingoda nyama ndomuziva mudhara wangu kuti ndine nzara yachida zvake kungoti ndiri kuda nyama mbudzi kuaufa ndiri kuuya mudhara
Zara munhu ari kungodziisa chete anotora 3 hours. Yeah, it's about time. What took you so long, Mfane? Huh? Ngachuye tona. Ngayibopesa basa ramufadza kuda. Aita zvako basa rako ipoko. Sikuzaisa mfana hivi. Nditu spice anchichi. Pachikari kunaka. Akunaka. Zvaite izvi manje. Uriko chimufane ichi. Mbudzi! Kurumidza kuuya mufane. Right, wagona mfana wangu. Is this normal? Watushinga kunyora mabhuku upside down. Make a sense. Yeah, Kugadzirira 6. Size yanokwana Chaiyo. Yawo inhandarowa vanhu.
but ndamugora Mudhara uyu. But yes, asi pacha mukaka andone zvichipera musi inini pakutoda plan apa timu rangu. Asika imimi chita isoka kana mtoda ndi continue chino zvakazoitika kumbereka. Aiwa, itaiwo party yenyu. Please guys, subscribe, invite friends, relatives, workmates, whatsoever ka. Anditika mukasvikawo ku 10,000 ikoko kuma likes ngawanza nema comment ka. Aiwa, to continue nenyaya iyi because kana maonere enyu anotoita mahwani. Anditika till next time guys. One love. Rambai muchiita basa renyu, rambai muchindisupport.